Hello guys, how are you guys? Ameno guys, how are you guys? Yes, Mels ADC chakuchaya ka chachaya ADC chachaya ADC chachaya zvakaoma. Hi guys, muri sei andisi kugarisa though asi ndati kurumidzei because I think it's around 7 and it's around 7 ndozopinda zvangu kubasa kuma 5 to 8 saka tikasvika totombogara muda tichitaura ndotega ndichikurumidzei a little bit ndibve a little bit earlier andimona. Saka guys ina ndisuda kuti ndidini ndiningirire ndine nyaya ndoda kuti ndibvunze guys anditi I've got a nyaya ndoda kuti tibvunze panapa. Ndine nyaya yandoda kuti titaure handitika ndanzi ndibvunze ndanzi nditaure though ndavapawo muono wangu kudhara asi vanoda kungonzwawo kuti pakamira sei. Right. Shao agent wezororo nditoripo ini kudhara memory. How can you put your number? Me, I'm an agent already. I'm an ambassador. I am an agent. You know how it works. Unenge uri ambassador, uri ndiri grand ambassador wesororo. Ndiri agent zvakare. Munhu yanga lero ndikata kumani. Ndiri agent zvakare wesororo. Right. Takutoda tochimhanya tatakatongomirira kuti tichimhanya kutakutanga kuchimhanya zvokutodaro kusaidi kuma ndikiri diaspora kuma diaspora kunoko. But iwewe ako chichimhanya ku SA ikoko chimhanya ku SA isbo chimhanya ku SA ndiko kuchimhanya kuma diaspora kunoko zviripo. Yakunotanga chakatochaya so guys maswera seiko guys maswera say how are you guys, how are you my love is my team D. I hope you are okay. Right. Ndoda kuti ndimbotaurawo guys something pane nyaya yakaitika Cape Town and I was not aware of the story. Mungu zati mazano ma street I am less my shop street ndogona ngoti ndikangovhurawo ndikangoonawo mumwe muna chimboita ukana kuti life yake anditoindipo kana kudidzi mangwa ndogona ngodarikawo hangu nepo ndosiya kana kuti nangoisa kana thumb up kana like kana love ndo mahatsi ndotodarika andigari anditombomiripo saka andina kuiona this life iyi akoka iyi video yakakandwa kwamkoma Moboys. I didn't see this one. Ndatozoita kutumigwa link ne family. Saka now this is nyaya iripo ndekudai so. Basa rangu ravaita andite kunze kune munhu akashutwa. Pahanzi pa ino ichibhei, ino ichibhei kukoti kwameno ku Cape Town uko. Kune munhu akashutwa mukoti. Anditika ashutwa mukoti munhu ndobva fira ipapo. Hanzi angari witness. Anditi saka ari witness kudaro anzi kunonzi kwai ku Platinum Bay kunonzi kui andiziga kunonzi kuiko. Thank you ndivurira thank you Platinum Bay or something andiziku ku Cape Town kurunzi kune munhu akashutwa here something like that ainda unoita witness pakoti asi munhu yanga ari South African. So now Mosel Bay ndizvo Mosel Bay ansa sitagarira sekura Petronella ndichazo Wynberg. Thank you Wynberg court Wynberg court ndichazo kuzoita kuti ndisauye pa life I'll tell you sha don't worry. Wynberg court saka kune munhu akashutwa Wynberg court here asangana South African munhu last panzi madisa furai. Saka what then happened is kunonzi pakashuta munhu ushu pakashutwa munhu mukoti munhu pane munhu akakamira panze akarequesta Uber anditi requesta Uber yakano requesta kune hanzvadzi yedu antika yakano requesta kune hanzvadzi yedu isusu mumwe wedu kachita hanzvadzi yedu tinoriva one of us anditi uya ndimongozwa Uber driver guys wa requesta unongoenda kakugraft andimona ndobva enda kunopika munhu asi akapika munhu anakumpika munhu pakoti andimona akapika munhu somewhere kukanga requestegwa somewhere pasiri pakoti then apika munhu yapa mutanga pa pakoti munhu yakanga wakapika yakarequesta ndobati ndoda kufura neapo tichipika munhu someone else ndobva yataura ichibho ndobva vashikomira pakaposition anditi pakaposition pape vachimirira munhu noti uyu akati pane munhu anoda kupika uyu munhu akamurequesta akabva kuti kune munhu anoda kupika somewhere else
uya haana kuziva kangoda mari yake ndobva aenda pakanzi tonomira apo ndobva anomira ndobva pauya munhu achimhanya iyeye wacho akashuta munhu mukoti ndobva achikopinda mumotikari muya but iye haasi kuziva chinhu kwacho chaitika mukoti but akazvipika kuti no pane zvaitika pane but mongozati guys kana uri Uber driver you mind your own business animaona kuSouth Africa kusokungoti unoda kungakambira zvinhu zvese you want to know everything no zvimwe zvinhu unotoona wodarika kutodarikwa nazvo uchizoona kuti alright apa ndazviona apa no zvekutaurika sizvo zvaitika but it's not your call to answer unongoona usera zvine inewe SAE hazvine inewe so akatozviona kuti pane something haifadzi akazviona kuti pane something chaitika but haana kukwanisa kudini haana chakakwanisa kuita animaona akangopika munhu yauya sekutaura kwangu aitawo semunhu anga requesta pabasa rake ndobva vapika vanhu vaya ndokuinda navo ndokunodropa asi sezvinei aminoti zvinozobatwa sei asi anzi pakarequestwa here face yemunhu akarequesta inobuda paunorequesta ndofunga Uber kana kuti handizivi kuti ndeipi yacho iapp face yemunhu akarequesta yakabuda yakabva yaonekwa saka now vakabva vazoziva kuti vanhu havadini vanhu ava munhu achitwa mukoti uyu antika munhu amushuta abuda vakanokwira taxi mapurisa anobva kuinvestigata pakuinvestigata mbva paonekwa kuti sorry guys I'm not reading all the comments because ndikudrive ndobva paonekwa kuti munhu akamukwidza pane Uber yakakwira stuff like that ndobva Uber yatresiwa nditi Uber yatresiwa ndobva yanoenda kuhanzvadzi yedu yaenda kuhanzvadzi yedu Uber yaya ndobva vaenda vakanomutora antika vamutora last week paFriday baba ndobva vanomutora ndobva vamuvharira andi iye ndobva angotumindenawo pachokwadi chake chokuti no ini ndiri Uber driver I was requested antika nemunhu I don't know ndendagara motikari mangu ndakarequestwa ndikananopika munhu handapika munhu akaniti ndinodapika friend yangu pakati handi pasiri pakoti vakanomira pakanopika papa munhu yaka yachipinda motikari vakadi vakanzi handika driver vakadrive akandi akanovadropa kwavaenda akapiwa mari yake saka zvokuti munhu anga atobva kuuraya munhu mukoti kana kuti kudini me I don't know anything handi ndobva vamuchengeta kusvika mande ndobva vazomuburitsa ndobva vati foni tikusara naye ndobva vatora foni yake saka vasara nefoni yayo kudaro vasara nefoni yakudaro aminoti foni vanoidini then nhasi animaona manje apa hapana zvina kana mahours vanhu vaendobva vadini mapurisa anobva achiinda kunani kune muchinda waya kune umwe wedu ushu muri kuona pane nyaya yangu manje ndobva vaenda kune umwe wedu nhasi manje hazvina kana 2 hours ndobva vaenda kune umwe wedu saka vasvika pepa manje vari kumuti afa kutenda kuita state witness vakomana vabatwa handimaona vakomana ava vakashuta munhu kuti vadini vabatwa munhu vachitoya anga ari witness maitime naye vabatwa vari mukati handimaona now vari kuti hanzvadzi yedu should turn into a state witness munhu akashutwa uyu anga ari state witness anga atienda kuno witnessawo nyaya amenoti ndeyei yakanga aonawo akaifira now they want to turn this our brother again into a state witness muri kuona pane nyaya then vavati Smelly how do you see this motibvunzirawo kune vamwe ini ndabva ndapa opinion yandikati let me refresh your memory let me take you back tine musikana wataifara naye pano pasocial media panapa mukadzi wechidiki anga nemwana wake 1 wechidiki akawitnessa akaenda kunowitnessa nyaya yanga ave ne2 years antika ichindigwa kukoti vakanga vakamusiya nyaya yadzo vazoona kuti nyaya yakuenda kutrial vakamulaita masikati machena makusaini in fact achibuda munhingikiri achibuda achitofamba nevari 3 vachienda kukoti animona vakasvika vakalaita iye ari 1 state witness yemuSouth Africa antika no matter uri muSouth Africa kana kuti uri muZimbabwe as long as usina kuisa protection house chete even protection house yemuSouth Africa yakunzanzi tokuisa protection house yeSouth Africa iri weak zvokudaro guys ine maluposi unolaitigwa imomo protection house because chazvinoita ndezvokudai so I'm telling you izvi zvinhu zveku South Africa I know musandibvunza ndozase I know this animaona South Africa mapurisa eSouth Africa anotoshanda nembavha idzi mapurisa eSouth Africa mazhinji anoshanda nembavha handiti kana uri witness ukapinda muprotection house yavo iwo mapurisa ndiwo anobhadharwa mari anotaura kuti akaenda pahouse yakati unless uri kudhila nemupurisa 1 maybe 1 wokuti ari kuita basa rake nemazvo ari satisfied nesalary yake anowana animaona ndiye anogona kuprotecta but now knowing South Africa munoiziva kuti wese mupurisa South Africa anoda mari ane nzara anoida mari iyoyo ndiye anotorumira kuti namba yakati protection house yedu yakati ndosaka matisaine access kusvika kuma protection house kusinga scam most of the time protection house yemapurisa inenge itori kana kuti out of Cape Town kuma outskirts uko kuroko but vanosvika vanokutungidza andimaona
So ndabva ndavarangaridza ngati mukuiziva plus uyu kwacho kwamatobva kwacho kwato kune nyaya iyi kwabva munyaya iyi munhu angatoriwo witness nyaya yake hatiizivi mamutoizivi asalaitwa afa video yacho ndangoona video yacho so ndofunga ndangopiwa link ndikanoona video yacho nayakapostwa pamukoma muboys ani mazvona saka ndobva ndangovati my sister zvamuri kutaura zvese hanzi noti vasvika vakatoti uri flight risk tipe passport yako handimona vamutorera passport zvezvokuti no, you don't have a right to say no now if it's the state now uite protection uite witness now haukwanise kuti no you can't say no that's the wrong thing dezvaigonekwa kunoti no ndaingoramba unongoramba but you can't now. Sorry, I'm so kuverenga mamwe chaverenga macomments vile kana ndasvika manje pages about the 5 minutes ndasvika handimona you can't say no that's the thing now handimaona saka now ndobva ndati tingataura zvimwe panapa paka tikudati adidi kupinza munhu asina nyaya panyaya yasiri guys and if you value your hama guys rongedzai mabhegi nhasi cheche ngarowe pasi passport vatora gai ndikudzira zvinoita kuSouth Africa manje handimona zvazvinoita kuSA manje hani muri kuona kuti mahitmen ayabatwa antika pane vanhu vari behind mahitmen anongopiwa profile yemunhu antika anongopiwa picture yemunhu profile yemunhu kunzi munhu uyu vanenge vatoita madays achimutrailer handimona kuti munhu uyu vachitoziva kuti movement vanopiwa picture profile yemunhu ndeuyu antika motsvaga moona tichi mamuwana antika moziva kuti mamovements akanifamba sei vanogona kuita 2 weeks newe vachikutrailer uchifamba navo usingazivi uchipinda mutaxi uchipinda navo mutaxi uchienda kubasa kwako voburuka uchiburuka basa pako vokwira taxi unoburuka pa next bus stop vachikutrailer vachinatsa kuona pamovements ako kubasa kwako unobuda nguva dzakati wodzoka navo futi mutaxi it's very rare kuti wapinda mutaxi South Africa guys utesa vanhu vari remote number kwira naye makuseni unoona sotozviona kuti avhiki uchifamba navo usingazvioni handimona anoburuka kumba uko vanenge vachitoziva everything handimona ukazoona vachikuzokulaita manje vanenge vari information yako yese vanenge vave nayo nemukadzi kana kuti nevana zvese vanenge vatove nazvo zvese vanenge vatove nazvo because vanenge vane iplan A ikafeila vanopinda paplan B saka maplans aya vanenge vagara vachitori naudhara saka ndazvona chitaura ngati chinoitika manje ndechekuti akaningirira antimona kuti zvimapurisa nengati tatora passport uri flight risk kuda kumumanikidzira pindechi kuti awitness handimona so vatora passport iyo vakadaro chazvinoita kune vanhu vari behind that hit yemunhu afa wokotu in South African kune munhu ari behind chaiko ava vatumwa basa ravo chete ndire kungolaita handimona mahitsmen but behind kune munhu anenge ari behind that and we don't know how powerful this person is hatisi kuzati nyacho ndechi we don't know how powerful this person is and we don't know kuti macontacts akanosvika kupi munhu chazvinoita manje kumakoti ikoko kune mapurisa handimona akatamba nemapurisa aya handimona nyaya inosarira kune wedu hanzvadzi handimona inosarira kune wedu hanzvadzi inogona kutotwisa zvokuti munozovhunduka mukati shamitsika mukati hanzvadzi yedu munhu iya inoraswa wesi still uri foreigner handimona wesi still uri foreigner inosara iri yako vakomana vanhu wacho atolaita varitobuda panhingikira maSouth Africans akabuda scot free akaenda kana utori foreigner wesi uri mazuvano uri kudisadvantage kana uri foreigner so ndobva ndavati nini zvamukutaura tutarichipedza nguva panapa munhu ngarove pasi nhasi chaichai zvekutoti kwai kudika mukutotapisa time ndangotaura apa tutaura pachedu family meeting yedu atitaura pachedu nechishona chedu handimona ndobva ndavati chitobatanzai mararove pasi because passport yavatora vachaienta musystem but ichaentwa musystem on a Monday handimona ndopa vachanoenta neMonday nasi weekend izvozvi vabva kumba kunyatotora kapamwe vanotodzokera kubasa varikutodhakwa handimona hakuna anenge ane brains mangwana Sunday futi vanenge vachidhakwa handimona basa chaicho arosanga kuzorwa nemusi weMonday handimona iye anenge atopfuura bhodha udhara anenge audeni handimona then zvavharana SA zvina basa handimona panozisa profile yake kuti SA kuti papa kana akunzi anoenda ubva abatirwa wabhodha uri kutiza anoti kudini handimona anenge atokurusa udhara because vachaendesa profiling yake kubhodha ndochokwadi profiling yake vayo pakapakiwa profile yake ichaendeswa kubhodha andasitadza kamera panditi ndasvika tonyatsotaura edu nyaya takadzikama manje tasvika basa tichimirira edu time nguvai 17 past right handimona saka
anonokwira tak saka profiling yacho vanozoitumira kuborder but iye anenge atorova pasi andi chero vakazoda kutarisa kudii munhu anezita kana achinzi Martha Munyati asi kuzokrosa nepaborder anenge atorova pasi atoenda pasi kudhara animaona so vabva vateererawo zvavo because papa kuda kumboita kamutauro kekuti vakadzi atinzwisisa diti mukadzi anenge akuda kuti unoda kutizeiwo usina mhosva stuff like that because vakadzi nyaya dzemutemo idzi vakadzi vakawanda vanenge vasinga understand but ndabva ndavaudza kuti you know what zvokuti mukadzi udidi ngambomira kana achida murume wakachida marriage yake ngavarove pasi nhasi so at least vagona havo zvinenge zviri kuita sekudaro animaona kuti akwanise kufamba achidini achienda saka vanga achida kubvunza kuti mumbobvunza ngati zvokubvunza ndichaudza angu vanhu nyaya but zvokubvunza hapana zvokubvunza apa munhu ngaarove pasi rovai pasi munhu anolaitwa mapurisa emuno haanei nazvo mapurisa kuSAU especially mukona kuti muSouth Africa naurawo chiimagina zvako uzimba zvaro foreigner zvazvo ende hazvina kwazvinoenda ende hazvina ndosaka chizomboramba isu kuti ngozi dziriko here guys dzamunenge muchingotiti ngozi dziriko here kuJoni uko anongofa uko guys kungozi dzacho dzoenda kupi vanhu vanongouraya mazimba isu tisawanzoti tomuka ngozi stereki vanhu vanongofa seukuku ngozi dzacho dzinofamba sei dzinozodiko saka guys kuSouth Africa chekutanga never turn a state witness andika it's just a way to azvita akasara mukadzi ushu achava leader mapurisa aya kuZimbabwe. Remember kuti Interpol inogona kupinda muZimbabwe inoshandisa nemapurisa kuZimbabwe kana vachida vanoshandisa nemapurisa kuZimbabwe zvakangoitwa vana alista vaya hanimona paita blood paita kufa kwemunhu apa hanimona saka akasara zviti nokuti achatipesera nova leader kuti handei kumba kwacho ndokusiva ndeuku saka azvifangoda ngainde nemukadzi wake hama dziripo lusinda vanenge vatoita bho vatobatanidza akutorova pasi anenge akutorova pasi saka guys chiripo ndechekudai so anditi kana uri foreigner kuSouth Africa never turn a state witness andizoti vanokumanikidza hauna option yekuti no andika ingobvuma right ndoita vakakubvunza passport paipa panochinza vanenge vaida kutora passport yako because vakazati uri flight risk kana kuti uri road risk whatever andimona passport ingotaura kuti handina zvinani usungiro kuti hauna passport ndingokupaiwo zvangu word of advice handika ukaona zvinani uti handina passport ukaona wanzi chekutanga ukangonzi tena noti zvinoita manje ka unenge usina mhosva wapara kunzi uite state witness uri kutozvifambirawo murodhi ubva kubasa handika utozvibvirawo kumakicheni kubva kubasa handika munhu arohwa alaitwa mberi kwakoko handika uchiona iwo ipapo pasina 5 minutes mapurisa asvika ndiani aona kuti ndazviona achibva kubasa wakutonzi state witness usina kukumbira usina kudiwa ngoonerei iwe kana kuti kugara pafleti pamba pako parugara pakona munhu arohwa apa handika maonei mazviona tanzwa futi madongorera maonei taonaona chimanya vakadai so wakutonzi state witness ukaona vangoti state witness alright ko nhai ningikiri chitipa passport yako because kuti usatiza handina passport ndakauya nebhodha jamba simple zikama kuti hauna passport bata nokuti uchaishandisa kuenda kumba bata vanenge vachina particulars zako iwe anoendwa musystem guys system yekwe home office South Africa right now yasiyana kune vanoziva vanoita zvenhingirikiri zve-immigration vanoita ngavakuudzei the system is now different kune system yatanga tina yaya hanimona yakare yaya iko zvine zvindoso chamchona chero kugadzirikwa bepa repasi pemuti mabepa epasi pemuti aishanda kuSouth Africa guys rakataura ichokwadi pano bepa repasi pemuti warigadzirikwa richishanda because mami ine malupo avo hanimona vaitogadzira bepa vatokuza kuti iri bepa itatogadzirira iri ndere kuroad chete haukwiri ndege naro because system yekundege nesystem one system but yekundege iri much more tighter than yekuroad haukwiri ndege nayo ifamba nekuroad kuangoenda kundege kwaya inobudi musystem uchitoenda zvese chitoita iko zvino it's impossible haitatenda my lovely sister it's impossible system yacho yakataitenwa kunonzi hanzi every link run a code saka kana riri link rekuti rinoda macodes aya 27 mumwe nemumwe ane code kuti unosvikonoita uori pa 27 kuti ndipo link pakaipa hapasi kupenetrateka ndati ndingokuudza chekutanga musadyirwe mari muchinziti kumapepa tokuitirai mapepa uyai kudii kuya hakuna the security system right now is tight zvokudaro 2 ingoenda ndomapepa ako zviri straight forward
Hanimona zviri straightforward. Zvekunzi protection witness whatever witness whatever, don't fall for that. Andamapepa anditika enda zvinzwa ndoita onyoresa plan tuntu wako kangwara antika fiki uripo vachikuona kuti uripo because anenge achitozobukudongoraka vachikuona one day vakarivara chingoti hapana kwari kuenda dzumvurano yaripo antika usiku wakarova pasi. Kana kuri kufamba negonyeti uchiita negonyeti, kana kuri kufamba paimati pandege neparodhi pakasiyana here. Stereki zvakasiyana, yes zvakasiyana. Kune vanhu vane mapemiti anofamba neparodhi asingakwiri ndege, zvakasiyana. Stereki zvakasiyana. Kana usinga kungoudza zvangu masekret zvakasiyana. Kune mapemiti aito aringa arimo musystem but asinga capture kundege uko musystem haimo. System yendege haipo, system yebhodha. Ndisochona kuti madrugs akawanda stereki anopinda nepasi nekurodhi uku kubhodha redu rerodhiri anopinda chero futi dzinopinda. Andiona kuna naOliver Tambo kuma-airport kune tight section zvacho zviri different. Kunotopinda zvekuti panenge pane ndezvemagame zvemapipe zvazviya ndezvemagame akupindi zvakuma kunotinetsei kunonetsa zvakasiyana nekure. Saka mugari uchiziva izvozvo. Saka ukaona wanzi protection ramba antika musapinde pazviri. So right now we just pray and hope kuti anofamba zvakanaka aende kumba. Sele nemhepo dzemu-SA idzi animona ngaende kumba. Mukaona munhu pachitwa mhosva muSouth Africa guys, tisu masimba towanzoda kumiramira, tida kuona tichimiramira antika pamwe pacho darika animona pamwe pacho darika. Zvinhu waona pachita chika noti kudini ngodarika guys, none of your toda nyaya toda zvinhu animona patidarika pamwe pacho ingodarikwa nazvo ngodarika. So ungodarika because kungonogara uningositona kwanzi even mastembe kuswa nemadriver yaunogona kupinda pabhodha akazviti hakuna stembe inoswa driver inopinda pabhodha inoskanwa hazvigoni. That can never happen my dear, that can never happen. Azvite kana stembe yangoiswa mubhasi chete antika haifi yakapinda iri mumsystem. Chidhindo chavo chavakagadzira icho hachimo musystem, chopinda musystem sei hanimona. Asi home office chavanenge vakaita chinenge chagadzirwa muhome office ndechemuhome office imomo chinenge chakalingwa chinobuda musystem yekuhome office. But chemadriver haupindi, hazviti haupindi. Musanyeperana ipapo, haupindi. Kupinda inyaya yeku-SA animaona. So ndizvo life inotenda zvandogara chikudza izvozvo kuvhairana kupedza time. Life inochinja. Imagine tine zuro kwangu achitoplana zvimwe, last week vaitoplana zvimwe, nhasi ndo zvatochinja nhasi afanga kutodzokera kumba zvatochinja. Saka life inochinja like that. South Africa kune zvinhu zvakawanda. Ndichaita ndichikudza izvangu mbijana zvimwe zvasingakwanisa kutaura time yacho bosa. South Africa ndokwakuri kumba. Saka dzimwe yaunongosakwanisa kuzozitaura uri paground and stuff like that. But now ndokuudzai animaona dzimwe nyaya vanhu vakaenda kuSouth Africa vazhinji vamwe havana mapepa antika gara muSouth Africa antika mind your own business. Kwanzi ndakapotswa nesuro ndibva kubasa ndikutosvika murume aive pamberi pangu ndobva atoburitsirwa futi. Ini ndokutiza ndakateverwa kuti uri kutizei, ndakatorerwa foni asi aive atoburitsa futi achida kupfuura kundipfuura. Unofa ishi verengai comment yaushi unofa. Unenge usina savings asi kana une hama dzinobva dzabatsirana, kana usina manje tafu. Kwanzi ndiva nani meli vamutaura nezvavo handichazivi kuti ndoti chii, I don't know. Right, tatitaura nezvanyaya yanzvadzi yedu imwe yanga iri panapa yatotaura kuti akutoenda kumba, ndiva tachitaura nezvake. Saka ndo pana chida kuti tingotaura kuti ngatiweke kuSouth Africa. Kana usina mapepa unogara guys, you can stay South Africa usina mapepa. Mind your business, mind your own business. Kwaunogara andika usada kuoneregwa, mind your own business. Kana usina mapepa usada kuoneregwa kana panoguoma nyaya uenda kunopa ndoda unotora zvimavideo uchidini uchida kuonana nevanhu chinoputika. Mind your own business. You can stay 20 years in here. Kono mwari wako vakasimba nevadzimi wako chaivo vakaanza kusimba uchidarika napapa pana nokuvhunza. Hanimaona
but yekuda kukwana nekuda kusvita chiyu chidai one day chete. South Africa yakasiyana nedzimwe nyika dzese yakasiyana. Unoona, right? So asinchakudza yangu kuti vafamba zvakanaka ere, but vanotofamba zvakanaka right now. And fungi nhasi weekend ndosaka ndatoti ngazvichitoitwa nhasi because hapana munhu anenge achikutarisa anenge achipurisa anenge achitosafia nhasi kuti aripo ere azodai iweekend vari kunge vachidhakwa. Unoona, vatoenda kumabhawa kunodhakwa nhasi, vanozoda unotanga kunotarisa nemandi anenge atorova pasi, anenge akutosvika kuZimbabwe. Unoona, mandi ndo panenge akunzi iko zvino haiwa hapana nhasi anombotaza kuti tatobvako, vanongoti tatobvako tatora passport anoendepi. Ndosaka vainotora passport, tatotora passport yake hapana kwanoenda atoriko kudhena atozomuona. Unoona, isatomudza kuti uchirova pasi, rova pasi, passport yarabasa siya, unotora kuti yakatora imwe passport kuZimbabwe chochinja, woenda kuBotswana, woenda kuNamibia, woenda kuTanzania, woenda kupi, enda kune imwe nyika. Siyana nezve South Africa ichichibva usiyana nayo South Africa. Life goes on, life goes on. Unoona, so imwe nyaya nganditaura nehanzvadzi hanzvadzi vedu vaya vari kujere vaya hanzvadzi vari kujere vaya ndandichaura navo. So hanzvadzi vaya vanoti nchiti kwemimi mazongo chiri kuitika zvakazofamba sei, zvikanzi ivo vanoti apapa after indakazoramba ndienda namukoma muboys ka chiti mukoma muboys kwawafa mukoma muboys avachingoti ndichaenda nomona chenda havana kuzokwanisa kunoona hanzvadzi vaya sikupromisa kwavanga vaita, havana kukwanisa kuenda kunoona hanzvadzi. Saka vasina kwanisa kuenda noona hanzvadzi ndakazosvika kuti ini ndiri kuramba vari ngoti vachauya, kana vasiri kuuya ini handichasidi as he driving for someone. Aiwa imota yanga iri mota yebasa Faith, handinenge iri Uber, mota yebasa. Saka ndobva ndati aina hanzvadzi ndiri kuramba chivari ngoti havasi kwanisa kuuya vari busy, saka namba ndobva ndavapa hanzvadzi vaya namba. Saka ndavapa hanzvadzi vaya namba ndobva vazotanga kutaurirana vega. Saka vataurana vega vanoti mukoma mobodzi vakabva vapa namba yeumwe munhu, umwe woloya womusimba, vakati inini handikwanisi chibatsirwa naloya ushu. Saka loya waya hanzi ndo vakazoti loya ndiye akazoti ndoda 20,000 kuti ndite nyaya izvi. Saka ndipanga kuti 20,000 ndakambotoregwa zviri mamwe maloya ekuZimbabwe achiti ndikubatsira nyaya yako, asi hapana chakadini, hapana chakabuda chakaitika, ndingori pano nepandozobuda pacho nevana vacho vanofanira nzara kandisina kana pekutangira. Unoona, saka ndangoti manje hanzvadzi poitwa sei, kana aripo ake guys munhu wepro bono anoda kubatsira hanzvadzi ava vanozobhadhara vabuda, kana aripo loya wepro bono maloya asatozoeda anenge achingoda mari. Andimona anga achida mari because vanenge ari maSouth Africans vanenge vachida mari. Saka imahara ndinyatsosheya kuti angatipa batsira pro bono ndiani avaburitse then ozopuwa mari abuda. Unoona, because right now avachazivi kuti vodini, apa vanoda kuti vaende kukoti futi manje. Saka zvakangooma guys, pakangoipawo. Unoona, right. Imwe nyaya number 3 update. Mudzimai hanzvadzi Tafadzwa vekushaika vaya vekushaika hanzvadzi Tafadzwa vekutaura kuti vanonyeba bhudhi vekutsva vaya vaTabeth, yes, vekuti vanobva kuGokwe vachibva kuChipinge ava vekushaika Musunu ava vari kumochari. Mudzimai ariko anditika mudzimai ariko vari kuti mudzimai ari kuti ambosenda message nhasi wedwe ari kutokumbirawo zvake vanhu vanokwanisa kuvatengera chikafu hanzi hatina kana pekutangira. Ndikati ko hama handisi vakati vatuma hama dzasumuka, zvikanzi hakuna kana hama yamboti yasimuka. Handimona kwanzi vakati tikumbonganza mari. So kuunganza mari tisingazivi kuti kuunganza mari uku kuunganza kwemari kunotora bhodhi here kana kuti kuunganza kwemari yetransport. Guys, hapachati kuziva, ivo naivo havasi kuzivawo. Handimaona vangogara. Ndosaka ndambozoisa post paya kuti wewe ina handisi kuzoti FNB rangu raka I don't know what happened, rakabloka harisi kureader rinenge rakanzi kwai ndiconducte mukati. Ndoconducta mukati ndiri kundoconducta sei guys, kadai ndamuitira rangu e-wallet asi ndikuikwai conduct mukati hamana kuti chakaitika kana kuti I don't know chakaitika, ndabva ndastaka. Ndosaka ndaisa post paya ndikati guys anoda kukwanisa kuvabatsirawo hake kuti avatengerewo kana upfu hwacho, mafuta andika kana nekabeji chairo panguva inoi vana vanodya. Ndamboisa post anoda kungobatsira ngotenga kana ngotenga iri upfu enda nawo upfu 10 kg torite mafuta cabbage animona sugar vanodya. Saka ndo iripo so far vakangogara kukangonzi wakamirira
akapora udhara uya Melody akapora udhara vakatokondinya nelife yavo vaya vakatopora akatokondinya nelife yekupiswa kufamu kudhara uya akatopora uya animona akatopora wani tichiri kutaura naye pano wani akatotaura ndapora enda toyabho tikatozosiyana naye tatoona ndapora apora udhara uya mamwe munombozojambani mamwe malive anti saka isati zogona kuramba chidzokera kumasoro kunokupai maupdate ndopamuzikwa nyaya dzadziperi dzepadhari dzekuzi hamudzifolowi munongoona dzichitanga mogumira ipapo mumbodhisapiya muzodzoka makuti nyaya dzinenge dzakatopera udhara animona saka ndo nyaya iripo kaisa ndoda kunobatsirawo wendavonodi vonobatsira bhodhi iri kumochari bhodhi iri kumochari nyaya muri kubvunza yakasopera udhara musikana yakasopora kudhara musikana kucape town uya ukupiswa uya kare pano tikamupa mari paya akaenda akatokare akatopora akatonamiwa tikamubatsira kuenda kuchipatara kuutsa kudzuta adzokere kumapurisa paya akanopiwa tsamba tikakazoenda kuhospital vakatanga kunomurapa maronda aya kwaiko kuti vadzokere kumba kwavo kana vakadzokera kumba kwacho hama chedzinozosvika dzichitambigwa nani mukadzi uyu anga akasiyana nemurume akaenda kunoshanda kulipopo kumapurasi apa auya nenyaya yekuti akaona posti tichitsvaga murume ucho ndopa angoti arikadibudikire because tata kutotsvaga information isiri kachiti vanobva kugokwe anyepa ndopa akabudikira anti akauya kuPretoria akagamuchirwa nemukadzi pamba panga pachigara baba vaya ndo akamugamuchira anzi kambodzokera kumba kwavo zvinonetsa kuti titaure izvozvo zvinonetsa munhu auya zvinonetsa vanoudziwana neizvozvo kuti chimbodzokerai kumba kwenyu zvinonetsa neni mbona kuti vari online here zvinonetsa kuti vatidzokerai panonetsa hi Zeb hello mukomana achienda ku hello maswera here maswera seiko vakoma taswera isu maswera seiko iwowo maswera edu ndimi munavo kwai kudiko vazopindirira hama dzazokwira here havasati vatudza kuti vakwira makusini tataura navo chiti vari kusanganisa mari yekuti tikwire takangomirira newe kunoku kwachona kwanogara kuno pamba pachona hapana nawo chikafu nei vachona vari kutibatsira vari kutoti vakaomerwa saka hama dzitsvaga mari yechina yekuti vakwire vauye kuzotora bhodhi here kana kuti yekuti vangokwira kuya kuzoona munhu hanzi tiri kuda kungouya kuzoona munhu tozoita urongwa tasvika vanenge vachigarepi vachidyei hasi tombozivawo indakatongomireiwo kuti vauye bhozi ini ndatoomerwawo nevana ndakangomira pano kwemadi henyu kudzokerawo right kwenyu because muchagara kusvika riini chinonezi ndanga ndichitombotaura namadha ava kuti ini hangu kana zvichinetsa kudai dai ndadzokera nenyaya yekuti vana nzara chikafu chachona uzorambiwa kungopambira kumunhu watongokubatsirawo kana mukaenda imimi ndozoita sei saka ndachitotaura navo izvozvi ndatopiwa foni ndichitaura navo vakati izvoni munhu atokwira izvozvi saka pamwe anosvika mangwana makusini hatisi kuziva kuti zvinenge zvakamira sei but kana akwira izvozvi haambosviki akwira usiku uno asviki mangwana amene kuda ake achasvika mangwana makuseni pamwe azosvika mangwana masikati oro so nokuti right now vanongotakwira noti kokana vakaita 1 week vasina kuuya muchadii zvakatooma ini ndakangouya kunoku vakomani nhau kuti vanhu vanga kuita kunge maybe neni ndiri kunzvenga kana kuti ndiri kutiza kana kuti ndiri kuita sei ndobva ndangozosimukawo kuti regai ndingoenda saka manje kutouya kwandakatoita kunoku ndofunga ratova dambudziko chairo
vari kupiko vamuri kugara navo vacho vadedze vapei vavo ngavauye ipapo endo vanokera mumba mavo kuvanga vakusiyira ifoni yavanganisira foni bhozi ndanga ndichitaura neava vari kumusha munogona endakabata zvakaoma nemi guys hapana wera ne300 apa guys avatumira ari kuSouth Africa guys hapana ari kuSouth Africa ne300 avatumire vatenge hupfu nechikafu please mari shoma hello anditi kuno vatete muri kudiwa pafoni ndikugeza hello ndikugeza ndikuuya kurugeza all right muri kupi kwachona kwamuri kupitsira muri papi muri uzapa muri pamuri chapo chaimo ndikunonzi kumamelodi extension 11 kumamelodi extension 11 Riverside, Riverside. Munoona ndinyorera address yenyu kuti munhu auye ikoko anokuvigire upfu wachona nemafuta nechii zvokuti mufanira kungodya munhu hama dzenyu dzisvika ndogona kunyorerai ndinyorerei address munhu achauya ikoko tokumbira mumwe munhu anouya bani ozokukanirai zvokuti mukwanise kungorarama muchidyawo kusvikira hama dzenyu dzasvika natenda regai ndikokusenderai pafoni alright saka manje kana pakaipa kana zvino manje vakati munhu uyu vari kuenda nomiga kumusha imi midhima muchinzi mudzimai wacho mozikama hama dzasina zati maramba nhakaimi motoenda kakumusha modini ndingamboende kumusha nesituation iripoini nevakoma ndingamboende kumusha inditoriwo nedambudziko apa ndakangouya nenyaya yekuti vana une dambudziko reiko munin'ina idambudziko reiko munin'ina chitaura navakoma wako idambudziko reiko inda kurodhi kune network chinda kurodhi kune network network manya handichina nguva yakareba ndatoenda kwasa manje ndiva ne 10 minutes chete manya parodhi Hello, ana foni imi hauna foni ka foni uchanisa ndeye uyu ndosaka ndati ndichaisa nhamba address mumwe munhu anofanira kusvika paground alright wati chii chiri kunetsa dambudziko ndiri kuti ini nababa vatanga takaramba kuti ndakarara mustreet nevana vachinyatsozviziva ndiri kurara mustreet ndingamboende kumusha kwavo kutongoenda social media ndaenda kuita kunye maybe inini ndakatiza nekuti ndisvika kuno kuvanhu vakati ndakatiza hey saka uyu mukadzi uya waigara naye wacho wekuSouth Africa uyu akazouyai hapana kana muSouth Africa nakambouya kana vari kungouya vanhu venharaunda vanga vakangogarisanawo kunoku ndo vanhu vanongouya chete saka mukadzi uyu akatiza akatoinda hapana nomuziva kuti ndiani vanhu vanenge vachimuziva but vasingakwanisi kuzomunhongedza but unenge uchitonatsooona kuti vanhu ava vanenge vari kuziva information yemunhu wachona but vasingakwanisi kumunhongedza kuti ushu hey zvakaoma ndimahure kuSouth Africa munhu wogwara motisa asi ndimi maishungurudza munhu waivata parodhiwe ndiye musikana wachona aikuushungurudza here
ndiye musikana here wacho nawo ndishungurudza nyange chikanzi ndakadzvara naye vana baba ndakadzvara navo vana zvavoga but kuona munhu wekuti anosvika pakuti anorara nevakadzi mumba urimo navana vake ndaifona asingabatikana foni ndichisvika pakufonesa vana asikabatikana foni but ikuzvinezvi kana afa kudai inini ndakutoshungurudzika kutadza kuziva kuti ndoita sei vana vangu vachirara vasina kudya ndichitapura inini shame but aiwa pako waita munin'ina wangu pasina zvandakatadza ndakakamutadzira inini handina chandakamutadzira ndotozvitamburirawo kutsvaka kuti ndichengete vana vangu chaiva havaendi kana kuchikoro izvozvo iye wakataura saka zvakaoma asi pako waitira vana ako zvapera kana vauya vanga vauye vaite ningikiri vaite take over iwe zvoku vasvike ndiripo indobva ndaenda hako woinda hako nevana vako zviri right chirega kuchema munin'ina wangu chirega kuchema saka iwe basa uri kurida kupi uri kurida ikoko chete kuni apa une vana manje nditorida because kwandiri kushanda kuchazvitomboshanda toshanda mazuva mashoma mwedzi nguva apinge kusitorina basa tiri kunowana basa kwekuti ndingoshandira vanhu vangu vaende kuchikoro saka manje kana ukawana basa iwewe lese wawana basa pamba pasingadiwe vana vanodii dambudziko randinaro because handina wekuvapa vana asi nechinzi ndinge ndine mari yekuti ndovaendesa kana kucreshi kana kuvachengetesa umwe munhu ndandichatenggetesa vana makati mazera akadini 12 years ne5 nechi ne12 titi 12 years kugara kumba umwana umwe achienda chikora haisi kunyazobuda haibudi guys tikuda basa panapa we need basa ndora takunyatsoda takuda basa panapa but chekutanga we need to une namba here kuti unokwanisa kutumirika mari dia ye kuSouth Africa une mukuru tinogona kutora mari kumukuru manje panoda kuti tore mari mukuru kozi mari kana katingwa ubva kunze unofa unoitora pamukuru whether iremotely kana ichi ufa unoitora pamukuru but now toda munhu anenge ane mukuru anokwanisa kuzoningirira unless takuisira mumwe munhu yokutira e-wallet panhamba senda namba dzako ndisendere namba dzako dzakushandisa senda namba totsvaga munhu anoitora then obva akusendera panhikiri ipapo ndarwadziwa guys it's getting deeper and deeper every day ndakapiwa chirwere nemurume wevakomba ndakapiwa chirwere nemurume wakandiudzako kuti vakakupa chirwere wakandiudza saka pauri kushanda pai hana mai pauri kushanda pai ndoenda mupurazi kutonga mapotatoes kana madomasi saka zvanhasi manyori madya here izvozvi tadya mapiwa nevavo right namba ndinayo namba handingaisi namba yavo papublic I can't put their number papublic so achandipa namba iye then namba vese vada kubatsira uyai mutore namba kuseri uyai mutore namba kuseri
uyai mutore number kuseri anditika ndikuona umwe akuti ndine 100 umwe akuti ndine mari let's bring all that money together ngaiuye mari iyoyo ini cheni munongoya ndokupai namba iwe chibva ndisira namba izvozvi ndisirei namba and then kana namba yangu itotumira kuti iye nevana tichakwanisa batsika then ane basa guys chatanyanya kudai basa right now we need a job guys we need a job kana chira katorona job ikoko achadzokera kuPretoria kumapurasi that will be fine animaona tikuda basa guys then yevana pone kwa kuti panoitwa sei nyaya yevana hey tona pavana pane we 10 years akaenda kuchikoro we 10 years we 5 years akaenda kucrash ball animaona we 10 years akaenda kucrash kungoti vari ku South Africa dei vanga vari ku Zimbabwe tangachiwesa mu program yema school fees evana tinayo panapa tangachivapfekera ipapo but now vari ku South Africa this program is for Zim andimaona this program is for Zim kuzimu manje hana ukupa vana haana kukuti anoenda saka she's stuck ku SA ikoko yeah makanga masangana kupine murume ina idea natafadza atsinga kuchipinge ikoko isu state mai wangu itochanda wepo kukupa china okuchipinge koko tore vadiki muri vadiki mese kuti munhu ane utiyo akadaro kuchita shame saka mukabva matorora mukabva matenda mese ku South Africa no vanosvika mangwana uya ticheka vanocheka zvaizvo zvimira tione kuti mangwana wawana chikafu chekuti mangwana mutenge mutye chese akatotanga iye akakuti akatoba mombe wakandidza takaba mombe hana angu zvitaura kuti wakati akabva kuZimbabwe atiza mhosva handina angu zvitaura ndosaka akanga achinyepa kuti ndinobva kugokwe anoona but ndasina kuzvitaura ndakutozvitsinhira because wakuzvitaura wega anoona shame alright mira tione chirega ndege kuchiisa namba rega ndege kuramba ndakakubatira ndounyatsa kufanira mangwana andika wakandiudza ora chirega ndigwa kufanira mangwana udurure zvakanaka mangwana uchinyatsa kuningira timbona zvokuti mangwana unodyei tiunganidze andika ndisa namba kuti unodyei mangwana ndozonyatsa kufonera zvakanaka kwakachena uenda paroad onyatsa kudurura andika tona tobatsirana sei anditi hello shame yeah there's more guys ndakauya information ise ndandinayo hangu asi kuti andina hangu kunge ndakazvitaura because paindiudza weinini ndaingoti ari kuudza weininiwo saka ndakuzvitaura hangu asi azvozvitaura egaka hani mazvinzwa saka akataura tafadza ndosaka ngakanyepa kuti ndinobva kugokwe andinoti kuchipinge ari kutotsvagwa angazvitsvagwa nepolisi munhu ari pawanted kuZimbabwe akasiya aba mumbi kuZimbabwe munhu anga ari pawanted saka ndosaka irasisa paipai kuti ndobva kupi kwake chaanasa kutaura because ichi angakatiza aifanira kunge akaenda kujeremusa nyaya dzemumbi saka akabva atiza wangopiwa bail ndobva ati shoes ndobva ashusura akabva aenda but there is more to the story andina kutaura izvo ndatikataura ega indozotsinhira maze pane munhu zvokuti munhu anenge achiconfide achikuudza andika anenge achikuudza iwewe anenge asina kutozvitaura ndosaka ndisina kuzvitaura animaona so kana iye akazotaura mangwana andichika nazosirira zvimwe ndomurangaridza andichika because mukadzi yana a lot to say she's got a lot to say asi anhaunda kunyanza kuti ndinyatsonzwa nyaya dzese idzi because munhu ari pakuchema animaona saka ndaingodiwo Irene munhu akushungurudza kudai seungagwadziwa kuti afa unototanga kufunga zvaikuitira iko zvinezvi iye ndiye avepo panzvimbo handiwana apa wakunzi iwe wechimirizikani unotakafunga zvaikuitira handimaona varume denga rogugula irimo chindoreva nemakuti achadhirowa denga handimazviona so guys I would have loved kuti ndigare nenguva yakareba but unfortunately it's now 8 minutes to 8 nditanga basa na 8 saka 5 to exactly ndenge ndichibuda motikari ndichipinda mubasa tinenge takuzobatana mangwana handitika tinenge takuzobatana mangwana but tambotenderaka nezura nhasi handazokwanisa kuuya
hanzi moya palife nguva mangwana handizivi because ndini ndiri kubva kubasa kaini ndambozvamba mumbondipa 4-5 hours ndakavata ndozomuka at least handisi kuzoenda kubasa manheru ndozoenda nemandi saka ndinenge ndingokudza mungona ndauya guys munongona ndauya so nyaya inenge iripo ndeyekudai so guys nhasi ndachida kuya paya vasikati animaona kulife ini guys ka antomboziti chichi whatever ini guys ka antombozivi nai mini mangwana ndida kuzozvibvunza kune vanhu vanenge vari muuk guys ndongo wakunguta kungowa mood yangu kungochinja so guys mood yangu inokuti nai vanhu vari kuuk tell me what's that what's this like I don't know like guys kungowa mood yangu kungochinja guys kungowa kuti no man andichatodi zvokutotaura what's going on guys what's happening what's happening so achandipa number guys uyai mutore number mumutengere chikafu mumupe mari mutore number timupe ma150 wayo ma200 wayo ikawanda anotenga chikafu chekuti adye nevana mangwana tichimirira kuona kuti zviri kufamba sei anditika are you taking vitamin D kwakupisa wani zve hazvinei waya menopause tichiri kuenda kuperiod isu kuda premenopause amene hanzi loneliness tini vanhu ini nyari kuda loneliness kungoramba ndakagara panzvimbo 1 maybe hanzi lack of vitamin D zveshuwa ndakaguma kuima kudhara ndinayo hope asi handisi kutombozvazvitori kana kutomboimwa mapirisi ndisingadi kungomamwa every time kwanzi muya wenzvimbo simeli you still need ainda tinoda kubvunza vangu kuti chii naimi guys kuhwa kuti ndoda kuchema kuhwa kuti ndoda asi kuda kutaura vanhu kudodza madondoda ichotongorafura kumbeko kuda kuda ndati ndizvotaudziwa ndashaya kuti chiiko guys ndashaya kuti chii guys ndikati ndichanovhunza abi yangu kuti chiiko naimi guys amen saka regai ndinde guys ndokubatai mangwana ndichika chiregai ndipinde mubasa ndokubatai mangwana hakuna zvakadaro Jones chiregai ndipinde guys ndokuonai mangwana ndichika muve neusiku hwakanaka guys from me to you.